In this lesson, tinoda kuita mafractions. Tiri kuda kuintroduce ma-alternative methods. Kureva kuti toda kuratidza imwe nzira kana kuti dzimwe nzira dzatinogona kuedha kana kusubtracta mafractions nadzo. So zvatichaita panapa ndezvekuti tichatora an example. Like our first example inenge iri 2/3 plus 1/4. Saka panapa iyi tichaiti method number 1. Zvatiri kuda kuita panapa ndezvekuti tiri kuda kuiweka mawekero atakaita in our previous lesson. Then pamberi pacho tobva taintroduce the alternative method. Saka ngatiiwekei tone. In our previous class takati isusu kana tichiedha kana kusubtracta mafractions tofanira kutsvaga common denominator. Then takaexplaina isusu kuti chinonzi common denominator inhamba yekuti madenominators edu ese ari 2 in this case 3 na4 anopinda mairi asingasiye a remainder, kana kuti is a number such that 3 and 4 madenominators edu anenge ari mafactors. Tinowana sei the common denominator? Takati mainly there are 3 or 2 methods which we use to find the common denominator. The quickest and easiest method kungomultiply madenominators atiinawo. Tikati 3 times 4 we get 12. That 12 is going to be our common denominator. Imwe nzira yatogona kuita kutsvaga the lowest common multiple of our denominators. Yatinotsvaga in most cases by just investigation kana kuti an observation. Kungotarisa madenominators edu toona kuti ndepi nhamba diki yekuti madenominators edu anopinda mairi asi asingasiye a remainder. In this case, mawaniro atichaita our common denominator, we are just going to multiply the denominators, of which the product of the denominators is also the lowest common multiple of the denominators. In simpler language, tiri kungoti nzira inokasika kuti tiwane the common denominator kungomultiplya madenominators edu. Saka tikati 3 times 4 tinowana 12. 12 iyi is the common denominator. Then kana tichida kuedha zvachaita panapa ndezvekuti tichati isusu 3 into 12 ndi4. 4 yatawana iyoyo times 2 towana 8. Vatati plus 4 into 12 ndi3. 3 iyoyo times 1 towana 3. Sanga tidzokorodzei tati 3 ish into 12 kana kuti dividing into 12 tawana 4. 4 yatawana vataimultiplya na2 iri pamusoro panapa tikawana 8. Tikati plus 4 into 12 ndi3. 3 yatawana times 1 iri pamusoro vatawana 3 ish. Then takuedha zviri pamusoro manumerators edu 8 plus 3 is going to be 11. So our final answer is 11/12. This is how we worked this in our previous lesson. Ngatichiintroducei the alternate cannot alternative method A1. For our alternative method tichadai so. Tichiri kuedha 2/3 plus 1/4. This is going to be the quickest and easiest method, I think. Saka method yatoda kuita panapa ndoda kupai a hands-on kana kuti a disclaimer. Method iyi inongoaplya chete, inongoshanda chete kana iri either addition kana kuti subtraction. Either addition kana kuti subtraction ndo pega painoshanda. Kureva kuti method yatoda kuita ipapapo haishandi kumultiplication, haishandi kudivision. Saka inoitwa sei? Zvatichaita ndezvekuti tichati 4 times 2. 4 ino ish times 2 iri apa. Saka muri kuona here the cross section iri kuitika. 4 times 2 ndiananza ndi8. Vatati plus 3 times 1. 3 times 1 ndiananza ndi3 divided by vatati 4 times 3 towana 12.
of which tavapa this stage 8 plus 3 over 12, which again gives us 11 over 12. Taita sei panapa? Zvataita ndezvekuti tati isusu 4 ish times 2 ino e handika 4 times 2 vatawana 8 ndobva tati isusu 3 ino e rikashandisa different color tava tati isusu 3 ish times 1 ino ish vatawanani vatawana 3 then pasi apa tava tazodzoka tikati isusu 3 ino e times 4 ish ndovatawana 12 saka 4 times 2 ndoyatipani 8 tikati 3 times 1 ikatipani 3 tikazoti 3 times 4 ikazotipani 12 then tatongodaro tikatoti 8 plus 3 over 12 ichatipani 11 over 12. This is the alternative method. It's quicker, it's more cleaner, I suppose. It's more easier, I guess. But I would encourage you zvangu kuti muite stick to this method. It's very traditional and it always takes you to the answer. But this method is more like a cheat code. Kana mambotamba GTA Vice City, game yakambonetsa kunana 2014 uko. Yangofanana neFIFA 2014. Ndomagame akanyanya kutambwa muZimbabwe muno. You know kuti taitonyora pasi macheat codes eVice City kana kuti Liberty City kana kuti San Andreas Grand Theft Auto. So this is more like a cheat code. Ngatiendei a second example kuti tione kuti tingazvisolidifya here. But in our second example manje takuda kuita subtraction. Number 2, method number 1. Toda subtracta chi tiri kuda isusu kuti 5 over 6 minus 1 over 2. Chatanga nekuda kutsvaga the common denominator. Saka in our previous question that isusu common denominator tinoiwana by multiplying the denominators. But tikatarisa madenominator edu in this case 6 na 2, we can see clearly a clearer common denominator which is 6. Because 6 anopinda muna 6, 2 zvakare anopinda muna 6. Answer yaibuda inotanga tashandisa kana kuti tamultiply madenominators edu akatipa 12. Saka paside apa toda kuweka tichishandisa the common denominator of 12 to show you kuti answer inobuda. But tichava taratidza zvakare the disadvantage of using the common denominator 12 when it is easier kuona kuti we can actually use 6. So stay with us. Tawana our common denominator panapa takuti 6 into 6 ndi 1, 1 times 5 ndi 5, tot minus 2 into 6 ndi 3, 3 times 1 ndi 3. This is going to be equal to 5 minus 3 ndi 2 over 6. But we cannot write our answer as 2 over 6. Pamusana pekuti the general rule in mathematics ndeyekuti you should leave your answer in its simplest form. Saka 2 na 6 zvinoshare a common factor. By factor, we mean a number which divides into both 2 and 6 without leaving a remainder. Saka tikati isusu 2 into 2 tinowana 1, 2 into 6 tinowana 3. Mind you, kana kuti take note, nota bene, tashandisa the same factor divider into both the numerator 2 and the denominator 6. Tukawana 1/3 or 1 over 3. This is going to be our final answer. For our method number 2, tichati isusu 5 over 6 minus 1 over 2. Ngatiti tashandisa the common denominator of 12 yatawana after tamultiply 6 na 2. Saka tati 6 times 2 kawana 12. This is the common denominator we used. Saka panapa tichati 6 into 12 ndi 2, 2 times 5 ndi 10. But that minus 2 into 12 ndi 6, 6 times 1 ndi 6. Then
takuti 10 minus 6 ndiyani ndi 4 over 12. But 4 over 12 cannot be the final answer. We have to leave it in its simplest form, of which the common factor here is going to be 2. 2 into 4 tinowana 2, and 2 into 12 tatawana 6. Kureva kuti tanani na 2 over 6. Tikati 2 into 2 ndi 1, 2 into 6 ndi 3. Our answer becomes a third. So zvinongoreva panapa ndezvekuti tachigona kushandisa the common factor 4 tanga tichita go straight to our answer. What do I mean? Tiri panapa dai tashandisa the common factor 4 taiti 4 into 4 taiwana 1, 4 into 12, 4, 8, 12, that's 3. Kureva our answer was going to be 1/3. Maona zvatiri kureva ndi? Okay. Saka ngatichiintroducei our alternate kana kuti alternative method. Saka for our alternative method manje tiri kuweka 5 over 6 minus 1 over 2. Then panapa zvatichaita tichati 2 times 5 tawana 10, that minus 6 times 1 tawana 6. Then pasi panapa tozoti 6 times 2 tawana 12. Saka muri kuona here kuti 10 minus 6 over 12 is the same as zvatawana pasecond method, method number 2. Saka panapa again ichava 4 over 12. 4 tiri kuiwana from 10 minus 6. Then we get a third as the answer after tashandisa the common factor 4. 4 into 4 1, and 4 into 12 is 3. So our answer is 1/3. So this is our alternative method. Inotitora maybe straight to the answer. Then this is our method number 1. Yatashandisa the lowest common multiple as the denominator or as the common denominator. And this is our method number 2. Yatashandisa the product of denominators as our common denominator. Let us go to our second case, not case number 2. Zvatiri kuita pacase number 2 ndezvekuti tiri kuda kudhila nema-mixed numbers. Saka tina 3.5 plus 2 and 4 over 5. Saka our method number 1 panapa is going to be method yatakashandisa in our first lesson. So in our first lesson takati, if we need to add these two mixed numbers, zvatinotanga kuita, tinotanga taconverta each mixed number into a mixed, kana kuti into an improper fraction. Saka tinozviita sei? Tichati 2 times 3, we get 6. 6 plus 1, that's 7. So it's 7 over 2. So that plus 5 times 2 ndi 10, plus 4 ndi 14. So it's 14 over 5. So zvataita panapa ndezvekuti taconverta 3.5 ikava 7 over 2. Then 2 and 4 over 5 ikava 14 over 5. Stage yatava manje ndeyekuti takuda kuadda ma-fractions. Saka pakuadda ma-fractions, we need the common denominator. And our common denominator in this case, because tikatarisa the denominators which are 2 and 5, hatina a clear common denominator. Kana kuti hatina nhamba yatinogona kuona the yekuti tinogona kushandisa that number in such a way yekuti 2 anopinda mairi, 5 opinda mairi zvakare asingasiye remainder. So kuti tiwane our common denominator, we are just going to multiply the denominators. So 2 times 5, that's 10. Uchati isusu 2 into 10 ndi 5. 5 times 7 ndi 35. So that plus 5 into 10 ndi 2. 2 times 14 ndi 28. Tikati 35 plus 28 tinowana 63. So it's 63 over 10. But answer yedu hatigoni kuisiya for the simple reason yekuti tapiwa ma-numbers edu in our question ari ma-mixed numbers. So zvachaita panapa ndezvekuti we have to convert our answer into a mixed number.
tinozviita sei? Tichati 10 into 63. 10 anopinda kangani muna 63? Anopinda 6 times achisiya a remainder of 3, then it's 3 over 10. So our answer is going to be 6 and 3 over 10. Kuri kuti wada hako kuintroduce alternative method panapa, kureva kuti after tatoweka hedu tikawana these improper fractions tikamanyora instead of the mixed numbers, saka taapa 7 over 2 plus 14 over 5. Wanga uchigona kushandisa the alternative method yatanga tichiita in the questions, question 1 and question 2. By the way, this is going to be question number 3 to avoid confusion. And so zvatoita panapa ndezvekuti unenge wakuti wewe 5 times 7 135 plus 2 times 14 28, then 2 times 5 10. Saka iyi manje zvayafanana neiyi, zvoreva kuti weare going to follow the same method until we get an answer of 6 and 3 over 10. So unogona kushandisa zvekutanga umbotsvaga the common denominator, then you manipulate your fractions, or the alternative method yekuti you don't have to find the common denominator. Common denominator ichangomuka yega. Zvatakuda kuita manje, takuda kuita an alternative method. Alternative method yedu tarisai muone zvaichaita. Zviri panumber 3 and tikuda kuedda 3 and a half plus 2 and 4/5. This is equal to. So instead of converting my mixed numbers edu into improper fractions, what we are going to do instead ndezvekuti tichati isusu 3 plus 2 ndiani ndi5. 3 plus 2 ndi5, then vataisa this division line. Saka 3 ushu and plus 2 uyu ndivo vatipa 5. Zvatakuita machi takuda kuedda mafractions edu tichiignore 3 na2. Saka kuedda mafractions edu manje tichazviita normally in this case. Ngatitsvage the common denominator. Handisi kuda kuti smuggle in this alternative method because I think it will be confusing. Saka ngatitsvage the common denominator. So basically zvatiri kuita ndezvekuti tiri kuda kushandisa mafractions aya tichiignore chi aya manumbers aya. Toignore 3, toignore 2. Saka takudhila naye as if tiri kudi tingori nemafractions chete. Dei panga patori paboard chaipo chaipo ndaitoisa ruoko rwangu ndakavhara 3 ndakavhara 2 to really illustrate kuti zviri kufamba sei. So this 3 and also this 2 tikuda kuzviignore, takuda ngodhila nemafractions chete. I hope manzwisisa zvandiri kureva. Saka mafractions atinawo ndi 1/2 na4 over 5 handi. Saka common denominator yedu ndiani? 2 times 5 ndi 10. Takuti 2 into 10 ndi 5, 5 times 1 ndi 5. Tobva tati plus 5 into 10 ndi 2, 2 times 4 ndiani ndi 8. This is equal to 5 yedu tinayo, tobva tati 5 plus 8 ndiani ndi 13. So it's 13 over 10. So it's 5 and 13 over 10. But this answer is problematic for the simple reason yekuti panapa tina 13 over 10 which is an improper fraction. Saka hatigoni kuva a mixed number inocontain an improper fraction. In order for us to correct this, zvatinoita ndezvekuti tichati isusu 10 ish inopinda kangani muna 13. Of course inopinda once. Saka 10 into 13 it's 1 remainder 3. 1 iyoyo tichaiedda ku whole number ish. Saka it becomes 5 plus 1 6, then remainder ichasara 3 penyora iri over 10. So it's 6 and 3 over 10 which is also the answer here. Zvaitika apa ndezvekuti taona isusu kuti hatinganyori an answer as 5 and 13 over 10 because hatigoni kuva a mixed number ine an improper fraction in it. Saka in order for us to correct that anomaly,
tabva tati isusu 10 dividing into 13 taona kuti ndi1 remainder 3. Saka 1 yacho manje ndio yataedha kuna 5 the whole number ikatipa 6, then the remainder ikava 3/10. In other terms, zviri kungoitika panapa ndezvekuti like terms are attracting each other, because patati 10 into 13 tatianza ndi 1 remainder 3. 1 iyi inenge iri a whole number ndosaka yaedhewa kuna 5, which is also another whole number to give us 6, and tikasara tina 3/10 to finalize our answer as 6 and 3/10. Let us go to number 4 tuone kuti zvinobuda sei. Number 4 yedu iri kuti iyo tina 3 and 3/4 minus 2 and 4/5. Saka panapa toda kutanga taita method number 1, method yatakaita in our first lesson, inoreva kuti we have to convert these numbers into improper fractions. Saka 4 times 3 ndi 12, then 12 plus 3 ndi 15, so it's 15/4. Subtracting 5 times 2 ndi 10, 10 plus 4 ndi 14/5. What is going to be our common denominator? 4 times 5 ndi 20. Saka 4 into 20 ndi 5, 5 times 15, that is we per side, we are saying 15 times 5, 5 times 5 ndi 25, then carry 2, 5 times 1 ndi 5, 6, 7 to become 75. Saka panapa ndi 75, subtracting 5 into 20 ndi 4, 4 times 14, so it's 14 times 4, of which 4 times 4 ndi 16, you carry 1, 4 times 1 ndi 4 plus 1 ndi 5. So here we have 56. Actually, so tauda kuita manje, tauda subtracta 75 minus 56. We add 10 here, to add 1 panapa. Takuti 15 minus 6 ndi 9, then 7 minus 6 ndi 1. Kureva kuti we are going to have 19. It's 19/20, which becomes our final answer. Alternative method, tichiri pa number 4, tina 3 and 3/4, subtracting 2 and 4/5. So chatanga kuita ticha subtracta ma whole numbers edu, 3 minus 2 tinowana 1, then totaisa a division line. Then for 3/4 and 4/5, kureva kuti takuignore chi this 3 and also this 2. Takuda ngodilani ma fractions edu. Tinenge takuti 4 times 5, which is 20. Tikati 4 into 20 ndi 5. 5 times 3 ndi 15. Then tuvatati isusu 5 into 20 ndi 4. 4 times 4 ndi 16. So it's minus 16 panapa. This is going to be equal to. Murikuona here manje kuti zvakuitika panapa ndezvekuti pama numerators edu takuti 15 minus 16, of which tinoziva because of directed numbers kuti answer panenge iri minus 1. But for the sake of this method, let us assume kuti hatizivi kuti answer ndi minus 1. Because this method is actually the method which is used at primary level. Because at primary level, ma-teachers anenge asingadi kuti tinyanye kufarira kuconverta ma-mixed numbers into improper fractions. Because method yacho for a primary level student might prove to be tedious and it's also error prone. Saka in order to avoid errors, this is the method we were actually taught at primary level. If I remember well, around grade 4, grade 5. Saka panapa zvatinoita tinoconverta this mixed number into an improper fraction. Tinozvita sei? Tichati 20 times 1. 20 times 1 ndiani? Ndi 20. Then 20 yatawana tichaiti plus 15 minus 16. Kureva kuti tinenge taana 20 plus 15
minus 16 over 20. Saka tati 20 times 1 tobva tawana 20, tobva tati 20 plus 15, 20 plus 15 minus 16 over 20. Then tiri panapa manje takukwanisa hedu kuti 20 then 15 minus 16, then we subtract and take the sign of the bigger number. Kureva kuti 15 minus 16 be minus 1 over 20. You get the answer 19 over 20. This is the same answer yatawana for method number 1. Saka I want you to take particular attention per transition yaitika panapa. This is very important. Ndanga ndisina kupa advice on the method you should choose when you are dealing with mixed numbers. You should stick to this method. This method is a make sure. Method A, sometimes, especially for subtraction, might become error prone because the transition yaitika from this step yatanga tina 1, 15 minus 16 over 20, tichienda pane this step yatina 20 plus 15 minus 16 over 20 is not easy to many people. So because of that, I advise you to stick to method yatakadzidza in our first lesson. But as an instructor teaching people of different abilities, it is my legal responsibility to show you all the available methods. Ndakuratidzai methods ese, then you pick your poison. But sometimes I apply the instructor's discretion to tell you method yamufunga kushandisa. When you are practicing with my homeworks atokupai, my assignments, my tests, you only use the method which was easiest for you. Toziva kuti vamwe vane a syndrome yandaimbova nayo, maybe ndichiri nayo, yekuva attracted to complex procedure. Kureva kuti ndikapiwa methods 2, I am naturally inclined towards a method iri a little more complex. But this also it's not advised. Mathematics as a science, we are taught to follow the path of least resistance. Sezvinoita mvura ichidzika pagomo, inotevera the path of least resistance. So when we are doing mathematics, we have to always choose the method which is easiest, because if a method is easy, number one, we do not take more time on it, kureva kuti we are saving time. Number two, there are lesser errors because we are more comfortable with that method. Ngatichiendai case number 3, where we are going to not introduce, but actually revise the division, of fractions. Panapa zvatiri kuda kuita ndezvekuti, let us take for example, tikati isusu 0.5 divided by 2. 0.5 divided by 2, tinogona kuinyora isusu takati 0.5 divided by 2, like this, and 0.5 divided by 2. But tikatarisa panapa, tinoona zvakare kuti 0.5 divided by 2, tinogona kuinyora taseparata mafractions iri 0.5 times 1 over 2. Saka tinogona kuiseparata paitika chasm panapa 0.5 over 2. It's true kuti inge iri 0.5 multiplying 1 over 2. Why is it so? Because mukarangarira munoziva kuti takati isusu kana tichimultiply mafractions tinoti numerator times numerator over denominator times denominator. So even though denominator iri panapa iri invisible, inenge iri over 1. Saka tikati 0.5 times 1 tinowana 0.5 dot over 1 times 2 tinowana 2. That is why 0.5 over 2 tichigona kuinyora iri 0.5 multiplying 1 over 2. But muri kuona here panapa kuti tikada kuintroduce a law of logic yatakati if A is equal to B and also A is equal to C, zvinoreva izvo kuti B is equal to C. Kana A are equal to B, A zvakare are equal to C,
zvoreva kuti b nac zviri equal to each other. This can be called transitivity, but wedhiri rina basa kuriziva. Saka tikada kuaplya transitivity panapa, tichaona isusu kuti kana 0,5/2 ari equal to 0,5 divided by 2, then 0,5/2 ari equal again to 0,5 times 1/2, zvinoreva izvo kuti 0,5 divided by 2 is equal to 0,5 times 1/2. Saka remember zvatakataura in our previous class, tichiti kana tichiita transition from division tichienda kumultiplication, tichaaplya pidiguration, which is an amalgamation kana kuti a hybrid of a Shona and English word. Pidiguration, pidigura-ration, handiti. Kana kuti in a more technical language, we are going to multiply with the reciprocal of the divisor. Reciprocal. Mapaona. Saka 0,5 divided by 2 iri equal to 0,5 times 1/2. Saka 2 ino iyi, which is the divisor, yapidigurwa ikava 1/2. Alright, let us dramatize this with another example. Kana kuti let us add to this example. 0,5, tikatora 0,5, 0,5 inoreva kuti 1/2. Zviri kubvepi? Zviri kubva pakuti tika understand our decimal point value system yatakaita in our first class. Takadzidza kuti this is called the unit, this is called the tenths. Saka nechinzi tenths, izvo zvinoreva kuti 0,5 iri equal to 5/10, because 5 it's a tenth, handiti, kana kuti tenths, maunderstand. Yet kana tikada kushandisa a common factor here, 5 into 5 ndi 1 and 5 into 10 ndi 2, bringing us to 1/2. Mapaona. Saka 0,5 anenge ari 1/2. What is meant here is, instead of saying 0,5/2, tinogona isusu kuti 1/2/2. Saka 1/2/2, it's equal to 1/2 divided by 2. And also 1/2/2, it's equal to 1/2 multiplying 1/2. Saka zvangoitika panapa ndo zvaitika panapa. Zvinoreva izvo kuti 1/2/2 iri equal to 1/2 dividing 2, which is equal to 1/2 multiplying 1/2. Again, paitika the transaction kana transition from division to multiplication, paitika a pidiguration. Alright, we can also conclude here kuti 0,5/2 is equal to 0,5 divided by 2, which is equal to 0,5 multiplying 1/2. So basically this is the essence of division. Kumultiply ni reciprocal kana kumultiply ni divisor yakapidigurwa. We are not going to do much as of examples because takadzidza this in our previous class, but rather ngatingoitai maexamples maviri. Saka for our first example, muzamburu, tichati susu 4/3 dividing 3. Saka 4/3 dividing 3 iri equal to 4/3 multiplying 1/3. And take note and mind you, and nota bene, and tarisisa, and usazokanganwa kuti chinopidigurwa idivisor kana kuti chinopidigurwa inhamba inenge iri kuright kunoku. Wanzwisisa ndi? Alright. Saka panapa hatina factor inopinda diagonally, kureva kuti tichangoti numerator by numerator, 4 times 1 ndi 4, dividing denominator by denominator, 3 times 3 ndi 9. Usaitawo mistake kuti 3 times 3 ndi 6. Vanhu vazhinji vanoita mistake iyi.
don't be of the number. Alright, our example number 2, toda kudhila na 4/3 divided by 1/3. This is equal to 4/3 multiplying 1/3 yakapidigurwa ndi 3/1. Then panapa manje 3 uyu into 3 ndi 1, 3 into 3 ndi 1, kureva kuti answer yedu ichava numerator by numerator 4 times 1 ndi 4 over denominator by denominator 1 times 1 ndi 1. Saka our answer is going to be 4. This is going to be our answer. Yatwa 46. Aidambudziko dedza mutana here. So this is going to be our homework. Number 1 iri kuti 4 divided by 2. Number 2 iri kuti 2 divided by 4. Number 3, 7/15 divided by 3/7. Number 4, 4/3 divided by 2. Number 5, 1/2 divided by 4. Number 6, 6/7 divided by 14/2. Number 7, 0 divided by half. Number 8, half divided by 0. Number 9, 3/4 divided by 1/3. Then number 10, 8/6 divided by 2/4. Thank you for attending to this lesson.